Muri Zimbabwe au yaunze Fadzai Mahere uya ozovhura hombe manje otaura pamusoro aiwa pefiring yakaitwa former ZVC CEO aiwa Chikunguru aitaura achiti zvavakaita hazvisi constitutional hazvisi pamutemo. Fadzai Mahere aiwa ndiye munhu ari kuvhura hombe manje nokuti ari kuya achiopoza aiwa the ruling party achitaura kuti aiwa zvamuri kuita izvi hazvisi constitutional. Sara pina mashoko ataura ndokurudzirei subscribe like hotana on the bell icon torambochana maupdates andokupa PANECHAMISA news live nokuti Fadzai Mahere anosvika achireply post yeZVC aiwa vachitaura nhau dzekufaiwa kwakaitwa Chikunguru ati achiti respectfully the position taken in this post is unlawful and is bad taste. I suggest you take legal advice before making threats based on the law and causes of action you don't fully understand. As a matter of law, a decree of perpetual silence is not used to silence an alleged victim of abuse. In fact, to do so would be unconstitutional. A decree of perpetual silence is a drastic measure only awarded by the courts where there has been repeated and persistent litigation between the same parties on the same course of action and in respect of the same subject matter. Ndo mashoko anoita kuwana Fadzai Mahere achiti aiwa move ramakaita rekudzinga aiwa Chikunguru hazvisi constitutional. Achiti aiwa demba makatora mamwe legal advices pane kutongouya motongofaya munhu otongodzingwa pasina kana kumboonekwa kuti nyaya yacho yakambofamba sei zvakambofamba sei munhu osvika achitongopiwa replacement yake. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoita kuwana Fadzai Mahere. Tiudze mafunguro enyu pinda mcomment section medu musakana subscribe kulike kaventuna on the bell icon torambochana maupdates andokupa PANECHAMISA news live.